Marwadzisa Shibaba nyika iri kuchema makuru wanekaendero kachoma kasika Shibaba your melodies forever live asi marwadzisa Shibaba nyika iri kuchema makuru wanekaendero kachoma kasika Shibaba your melodies forever live Kana upenyu chidai pasi pacho kutandara nai kukura urinerera washaiwa mbereko dzimwe nguva zvinonetsa kutambira so hard to accept oguma waputa maiwe aiva munhu wevanhu kuswera nevanhu chibaba baba takurangarira asi marwadzisa Goma ndichirova ndakusvika international plus alphabetical ndivaradika andagomika kuzisanga nyaya yemalirika Unaona kubara wanakarashaya ini ndakatotadza kuchema hama dzangu dzimwe dzandakatotadza kuchema but inini ndikafunga zvajalavha misodzi yangu inogona kuyerera. You know why? Unozati why? Unozati why here? Pane mapenzi ese anga ari mumbaro umwe akasumudzwa najalavhu kambani kakanozise colors kayo kuti kaite mbiri kakaituka jalavhu handiti saka inini ndiri kubatikana zingatomboita handiti kana newe wasubatikana here bvunza mufana wangu uyo mufana jalavhu is a big loss in industry music industry changa ichi chibaba kepero ratobva iro rachakangoti chibaba tikati changa baba kankari kutanga such a love ndabatikana ndopanoti simdance ini chibaba sauro aiwa sauro aininda tena unoziva zvinoitika ka mukati meupenyu handiti ka pane mumwe munhu anouya pano panyika ka asina kana chinhu ka oita kuti vanhu vese vari kurarama munyika vaite chinhu handiti ka ozobuda iye asina chinhu futi ndozvakaita is like a garden angel mayouth ese ari mumageto ukaona vanhu vese vari kuimba mugeto mukamo vari kuinspira najalavhu saka muri kuona paine anokwanisa kuzara achipfeka bhutsi dzasojalavhu inini bhutsi idzi bhutsi idzi dzinorema yachamari bhutsi idzi dzava nemagambhutsi ari kupfekwa nemwana magambhutsi masaizi 18 ka ari kupfekwa nemwana ane 3 years hapana anokwanisa kuzadza pakamboita jalavhu hazvinotaura kuti hazvigoneki totenga koma ndinakunzwa kuti mukufirawo sei ari kundirwadza akainspire vanhu vakawanda daitomuka ndaitokwanisa kutomumutsa ini ndakatanga ndisingamufarire ka pekutanga tanga ndasinganzwisise zvaanoita but ndakazotanga kunzwisisa zvaimba manje kuti ari kuimba zvinoitika mugeto ari kuzvipfekedzera mugeto handiti ka ndo zvinonakidza izvo zvekuti mararamiro kuti mageto yose mazuva ano ka ndo zvaaiimba ende ndo yanga iri life yake handiti ka saka inini ka ndinobhelievha kuti mageto youth anofanira kuita something ndo zvaimba izvozvo andoona aiwa totenga kukopa mwaita basa handiti ka makadii mudara aiwa tiripo mudara munokutiwo chii kurasikira kwataitwa nasojalavhu tiri kuona kuti kuzimudhanso tarasikirwa negamba chairo chairo ndo chibaba chataitotenda kuti chikaramba chiripo zvinhu zvinonaka but hameno kuti zvakamira sei kuti chichazosara zvakadiko aiwa tinotenda ndangonzwawo ndo zvanga ndangonzwawo mukoma wangu kuti muri kufilawo sei nekurasikirwa kwataitwa nasojalavhu hade tangoonoyo chidiki anogona ngosimudziriwo pasi iraipa aiwa tinotenda mukuru wangu rova yenyu basa renyu oraitiripo Jespax tingaka maletesa faro kubidon goletesa video rangu alright bye sample say Mr Perfect zwe bosh yokushise god Jespax say music industry kurwadza mudhara yayi baka mama promoters acho asibatika zvokumanya alright nyaya ndinayo panapa Mr Perfect zvo ndekubvunza kuti mukufila sei nenyaya yasojalavhu sojalavhu chikuonesa ndakabatikana that guy yanga ane talent aigona zvake hongu kuti akwaimbobuta achidhakwa ididika but zvorwadza prazera racho takalosa talent yakusha muzimbabwe that guy was very good anga ane creativity ngarungika zvoti susu pataito uno taigona kutongodzidzirawo pamwe aiti hake dzimwe ngoma hanyori but I think it's a don't try this at home thing
kunyora music is good like saka mukuona gap ichizo bhutu dzasiwa na Soldier Love dzizopfekeke saartist mukudziona se bhutu dzasiwa na Soldier Love iko zvinopani nyaya kozofana cho zvimudhanso vakawanda but vanofana toshanda nesimba kozi munhu akabva kure uya it wasn't easy plus zaita kuti anyanye kuremasterek aimba lifestyle yake most of times akura achigunduru akafibwa namai saka asina abereki saka it's so painful saka I think munakwanisa kukavha gap raSoldier Love one of those dance artists anoimba vakakura musituation yavaive because not easy kuti uspenda nyaya dzemuna nemari lifestyle muna nemari usina mari aiwa abo mukoma unofana kungonzwa kuti muri kufila sei nenyaya yaSoldier Love. Thank you kandi tongoti rest in peace Soldier Love tarwadziwa zvokuti chibaba my deepest condolences perfect is all we love you my guy vachandibuka asi ngoma ndoramba ndichibika nekuti varipo chandishibisa vai vachandichipisa vanoti zvandaita zvite varipo vachati tomusimbisa asi vamwe vachangondipikisa asi chandinoda kuzijekesa kuzichenesa nekuti zvimwe zvacho nevanhu zvinovengesa saka ndoda kuti kana ndafa ndoda mukuziva ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo futi vatumira mamhepo vavengi ndatini kana ndafa ndapinda muguva ndoda mukuziva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo asi ndivo futi vainditumira mamhepo nzira iva zambuko riye radziva hana saura pana chanoziva kana ukaona vachiita kukurava unoti aiwa uyo anovava asi ndivo futi vanenge vachikuseka nyangwe mbatya yakapfeka asi mangwana zvichiitika nguva dzichifamba people are dying Soldier Love is crying yes we keep on trying and I keep on flying asi chandoziva kuti Mwari vachaburitsa chokwadi ichokwadi hapana munhu wenyama anotonga saka Mwari ndo vanotonga nyangwe mchida zvenyu kunditonga munondiona kunge ndinopenga ndikataura munoti hapana chinozikanwa saka ndangoti muzive kuti ndini kana ndafa ndoda mukuziva ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo futi vatumira mamhepo vavengi ndatini kana ndafa ndapinda muguva